tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Ndoda kutanga ipapo nhasi. Ndotanga pane mashoko andashandisa ekuti shoko roruponeso reushe hwaMwari. Toda kutanga pana Mariko yekutanga ndima 14. Ndoda kuti munyatsoteereresa pane zvandiri kutaura nemi. Hazvina basa kuti uri kunzwei, hazvina basa kuti wava nenguva yakadii uchirwara. Usanetseka, ndoda kuti ungoteerera kumharidzo iyi nokuti ichazokubetsera zvakanyanya. Hazvina basa kuti uri kunzwa sei, uda hausi kutomborwara, kuda zvinhu zvako zvese zvakamira zvakanaka, asi unoda kuti uteerere shoko raMwari rinozokuropafadza, rinozoshandura upenyu hwako. Ngatierenge ndima yandakupai iyi. Bhaibheri rinoti kwanzi Johani akazosungwa, Johani munyiki, Jesu vakabva vasvika muGarirea. Vane shoko ravakanga vari kuzivisa vanhu. Shoko iri rakanga rakanaka, raiva shoko reushe hwaMwari. Ndoda kuti muone zviri kutaurwa neshoko raMwari papo. Kwanzi Jesu vakauya muGarirea vachiparidza shoko rakanaka reushe hwaMwari. Zvinorevei izvozvo? Zvinomboreva chii? Tinoverenga zvinhu mubhaibheri kuti tinonzwa vanhu vachiparidza, asi tongoita zvokufungira kuti zvatanzwa tiri kuzvinzwisisa isu tisingazvinzwisisi. Ndikakubvunza kuti ushe hwaMwari unozondidavira uchiti kudii? Handizivi kuti unondidavira uchiti kudii, nokuti bhaibheri rinoti Jesu vakauya muGarirea vachiparidza ushe, vachiparidza shoko roushe hwaMwari. Zvinorevei? Kwai shoko iro ranga riri shoko rakanaka. Unoona kunge wanga wava nemakore wakaponeswa, asi handizivi wakambozvibvunza here mubvunzo ukatsvaka kunzwisisa kuti ushe hwaMwari chii? Waifunga kuti ushe hwaMwari chii? Wakambodzidza here kutsvaka kuti ushe hwaMwari hwacho chii? Nemhakei Jesu pakashandiswa mashoko iwayo? Jesu pavaiparidza nezvoushe hwaMwari vairevei? Chii chavakanga vari kutaura nezvacho? Uye vaivanzwa vachiparidza kudaro, chii chavaifunga kuti chiri kutaurwa nezvacho? Chokutanga ndoda kuti unzwisise, kuti toona kurangarira kuti Jesu vakanga vachiparidza kuvaJudha kunyanya. VaJudha vakanga vajaira zvokunamata izvi. Saka Jesu vakauya sokutaurwa kwazvakanga zvaitwa nevaoni vekare. Vaoni vekare ndo vakanga vataura kuti Jesu vachauya. VaJudha vanga vane vaoni vakawanda, vanga vane nguva refu vaine vaoni vane vachiuya vachienda. Saka vaoni ava vaitaura pamusoro poushe hwaMwari, pamusoro penyika yaMwari. Saka vanga vachiziva zvaitaurwa nazvo pamusoro pazvo naJesu. Hapana mumwe munhu aizvinzwisisa. VaJudha vainzwa Jesu achitaura ndo vainzwisisa zvanga zviri kutaurwa, nokuti ndivo vakanga vapiwa sungano naMwari, ndivo vakanga vapiwa mirayiro nemitemo yaMwari, ndivo vakanga vatumirwa vaoni naMwari. Saka vanga vachiziva zvaitaurwa naJesu.
asi vamwe vanhu vose vaisanzwisisa vanoverenga mubhaibheri uchinzwa zvichinzi ushe hwaMwari chinopinda musoro mako chii. Ngaitiverenge zvakare. Johani akazosungwa, Jesu vakabva vasvika muGarirea vane shoko ravakanga vari kuzivisa vanhu. Shoko iri rakanga rakanaka, raiva shoko reushe hwaMwari. Zvinoshamisa izvi. Rega ndikuudze kuti mashoko iwayo kuti ushe hwaMwari anorevei, zvairehwa naJesu, uye bhaibheri rinorevei namashoko iwayo. Ushe hwaMwari hunotaura pamusoro peupenyu hunotungamirirwa nemitemo yaMwari, nerudo rwaMwari, nekururama kwaMwari. Sakanganwa izvozvo zvakakosha. Ngaindikudzokorore zvekare. Ushe hwaMwari hunotaura pamusoro peupenyu huya hunotungamirirwa nemitemo yaMwari, nerudo rwaMwari, nekururama kwaMwari. Saka inyika yaMwari munongoshandiswa mitemo yaMwari, rudo rwaMwari nekururama kwaMwari. Zvose zvirimo ndezvaMwari. Ndoda kutaurirai kuti mitemo iyoyo, bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemitemo iyoyo. Tataura zvekare nerudo rwaMwari. Vanhu vane kudanana kwavanoita. Dzimwe nguva ndotaurira vanhu ndoti imbofungai pamusoro pazvo. Ukange uri kutaura pamusoro pevanhu vakaoma misoro vaya kuda imhondi kana kuti imbavha yamakoko kana kuti gororo, kana vanhu vaya vane utsinye. Unoziva here kuti vanhu vese vane mhuri dzavo dzavanotori nadzo. Gororo rinouraya munhu richimutorera zvinhu zvake rine mhuri. Veutsinye vatataura vaya vane mhuri. Hazvina basa kuti vanga vanoutsinye hwakaita sei, asi vanoziva kuenda kudzimba dzavo, kumhuri dzavo, vanotoda madzimai avo nevana vavo, vanotogara zvakanaka nehama dzavo, vanotogarawo mumhuri. Zvinotoshamisa izvozvo kuti vanhu vakashata kudaro vanotowo nemhuri, vanotogara savanhu kwavo. Asi ndo zvakaita rudo rwevanhu. Rudo rwevanhu ndo zvarinoita. Runovenga mumwe munhu, rugofarira mumwe munhu. Kumba kwake anenge ari munhu kwaye, kunze uko inhubu, anoendesa vana vake kuchikoro, achiita zvose zvakanaka izvozvo, asi achiitira vamwe utsinye. Imbofunga nezvazvo. Saka nemhakei vachiita zvinhu zvakaita saizvozvo. Regai titange timbosiya izvozvo timbotanga tatarira ushe hwaMwari hwatataurawo. Ndati ushe hwaMwari ndo upenyu huya, kana kuti nyika yaMwari munoshandiswa mitemo yaMwari. Ko, mitemo yaMwari iyi ndeipi? Ngandikuudzei mitemo iyoyo. Wokutanga, ruvimbo. Kugona kuvimba naMwari.
yechipiri tariro, yechitatu rudo. Zvitatu izvi, mitemo mitatu iyi ndo mitemo inofambisa upenyu hwavanhu. Asi mitemo iyi tinoiwana muvanhu, tinoiwana kuna Mwari, asi inowanikwa muvanhu yakasiyana inobva kuna Mwari. Mukurarama kwavanhu vanovimba namazano evanhu. Mazano evanhu akabudisa zvinhu zvinoshamisa. Vanotarisirawo zvinhu zvinowanikwa muvanhu uye vanofarirana pachezvavo. Kufarirana kunoita vanhu kwakamira pachindini. Munhu anoda mumwe munhu, kwete nokuti anomufarira, asi anoda mumwe munhu kuti ane zvaanowana kwaari. Ndosaka achigona kurwira mhuri yake. Haana basa nezvinoitika kuna vamwe. Anoda kungoona kuti iye wararama nevaya vokwake vararama, vamwe vese hameno zvavo. Asi mitemo mitatu iyi yeruvimbo, tariro norudo, zvichibva kuna Mwari, iri mitemo yaMwari yokurarama nayo, tinenge titaura pamusoro pokuvimba namazano aMwari neshoko raMwari, tariro yakamira pana Mwari nerudo rwaMwari. Nokuti kutaura pamusoro peushe hwaMwari, nyika yaMwari, kana kutaura pamusoro penyika yaMwari, mitemo inoshanda ikoko mitemo yaMwari. Inosiyana neruvimbo, nokuvimba namazano evanhu, netariro yevanhu, nerudo rwevanhu. Kana uchivimba namazano aMwari, uri kuda kuti zvinhu zvikushandire nhasi. Tariro ndezvemangwana. Munhu anofanira kuva netariro yezvamangwana, achitarisira kuti mangwana zvinhu zvichange zvakamira zvakanaka. Ndosaka uine tichita vana, munhu anoita mwana ane tariro yeramangwana. Munhu wese ane tariro yokuti pane upenyu mangwana, ndo upenyu hwako ihwohwo. Unofanira kuvimba kuti kune ramangwana. Ndosaka uchidzoka kumba uchitarisira kuti mangwana uchidzokerazve kubasa, nokuti une tariro rekuti mangwana pane ndichange ndiripo. Zvose izvozvo zvakamira patariro. Asi kana uri kuvimba namazano aMwari, unenge uri kuda kutsvaka kuti zvikushandire ipapo. Saka ruvimbo ndorwa nhasi, tariro ndeyemangwana. Chechitatu chinova rudo. Rudo mararamiro. Rudo ndo upenyu. Pasina rudo hapana kurarama kwauri kuita. Rudo runotungamirira mararamiro aunoita. Ndo mararamiro aunoita uchiraramira Mwari uye nokufambidzana navanhu kwaunoita navo. Nyange maonero, rudo runotungamirira zvekare kugarisana kwaunoita nezvimwe zvisikwa zvose. Rudo ndo runotungamirira mararamiro ako. Ndo rinoronga kuti unova munhu akaita sei. Saka Jesu pavakauya vachiparidza pamusoro peushe hwaMwari, vanga vari kuvaudza kuti vanga vari kuvaunzira upenyu hwakamira pakuvimba namazano aMwari, tariro inobva kuna Mwari, nerudo rwaMwari zvinosiyana nezvose zvinowanikwa muvanhu. Haleluya,
Haleluya. Haleluya. Pamwe nemitemo iyoyo rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari, hongu rudo rwaMwari mararamiro, asi rudo runotori upenyu chaihwo chaihwo. Regai nditsanangure ipapo. Rudo ndo unotori upenyu ihwohwo. Kana uchitaura pamusoro perudo rwaMwari, uri kutaura pamusoro peunhu hwaMwari, ropa raMwari. Nokuti Bhaibheri rinoti Mwari rudo, munhu asina rudo haazivi Mwari, nokuti Mwari rudo. Hunhu hwavo hwose, mabasa avo ose, zvese zvavari rudo chete. Hongu Mwari vanoranga, asi Mwari havasi chirango. Mbofunga pamusoro pezvese zvakanaka pamusoro paMwari, asi zvikuru sei ivo rudo ndo rudzi rwavo, ndo ropa ravo. Saka Jesu vanga vari kuzivisa vanhu ava, vachivazivisa pamusoro perudo rwaMwari, vachivazivisa pamusoro perudo rwaMwari. Chechitatu ndati kururama kwaMwari. Tinogona kuva nekururama kwedu tega savanhu, nokuti tichifunga kuti hatinoziva zvakarurama, tinoziva zvakandinakira, totaura tichidaro ndoziva zvakandinakira ini, iwe unoziva zvakakunakira, totaura tese tichidaro. Togona kutosarudza kuti ndinoziva zvakanakira vamwe. Tose togona kungofunga tega zvatinofunga kuti izvi ndo zvakanaka, asi Mwari chavanoti chakanaka ndechipi? Izvozvo ndokururama kwaMwari ikoko. Saka Jesu pakauya kuzoparidza achiudza vanhu pamusoro poushe hwaMwari, vakanga vauya kuvaudza pamusoro pekururama kwaMwari. Kururama kwaMwari, kwete kururama kwavanhu, asi kururama kwaMwari. Zvakakosha chose. Kururama kwaMwari. Izvozvo ndo zvatakaunzirwa naJesu. Ndo saka vakauya. Tarirai zvekare. Ndoda kuti mutarire ndima iyoyo zvekare. Ativerengei. Johani akazosungwa, Jesu akabva vasvika muGarirea, vane shoko ravakanga vari kuzivisa vanhu. Shoko iri rakanga rakanaka, raiva shoko reushe hwaMwari. Haleluya. Jesu akauya vachiparidza nezvoushe hwaMwari. Chitarai ndima inotevera. Kwanza vaitaura vachiti, vakati kwavari, nguva yakwana, ushe hwaMwari hwava pedo. Saka tendeukai, gamuchirai shoko randiri kuparidzirai iri. Zvikanzi munofanira kurigamuchira. Gamuchirai shoko roruponeso. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima iyoyo richiti nguva yazokwana zvino, ushe hwaMwari hwaswedera, chitendeukai kubva kuzvivi zvenyu, muchirarama muchishandisa nhau dzakanaka idzi. Nokuti kana ukasadzigamuchira haugoni kudzishandisa muupenyu hwako. Kwai chidzishandisai, shandisai shoko iri pakurarama kwenyu. Kana ukasarishandisa pakurarama kwako, zvinoreva kuti hauna kurigamuchira. Unofanira kurishandisa pakurarama kwako. Kwai tendeukai kubva kuzvivi zvenyu, mushandise shoko rabva kuna Mwari iri pakurarama kwenyu.
gai honai pane echino chinhu chakanaka nauchitarira pamusoro pokururama kuri kunzi naJesu kwakauinzwa neshoko roruponeso. Nemhakei uchitarisira kuporeswa, nemhakei uchigona kutarisira kuti Mwari vakuropafadze, nemhakei uchigona kutarisira kuti Mwari vakubetsere kuti upenyu hwako huve hwakanaka hunoshamisa. Sei munhu achifanira kutarisira izvozvo? Nona shoko roruponeso rwaJesu rakavimbiswa ivo vasati vauya vasati varuunza panyika. Regai ndikuverengere dzimwe ndima dzichakunakidzai. Regai tierenge Isaya 35. Mashoko anoshamisa atinoona mushoko raMwari. Mashoko anoshamisa atinoona mushoko raMwari. Ngatitange pandima 3 kusvika pandima 6 muna Isaya 35. Kwaisimbisai maoko asina simba, muone ari kutaura uyu, achitaura Jesu vasati vambofungirwa kuuya. Isaya ari kuvabatsira kuti vazive zvichazoitika kana nyika yaMwari yavuya, ushe hwaMwari hwauya. Kwaisimbisai maoko asina simba, tsigirai mabvi anodedera. Muti kuna avo vane mwoyo inotya, simbai, musasha, Mwari venyu vachauya nokutsiva nokuripira kutsvene, achauya kuzokuponesai. Saka vanga vari kuvimbiswa kuzoponeswa. Kana auya kuzoponesa kudaro, tarirai ndima inotevera. Ipapo meso emapofu achasvinudzwa. Kana ruponeso rwauya, meso emapofu achasvinudzwa, nenzeve dzematsi dzichazarurwa. Haleluya! Tarirai zvakanyorwa apo. Haleluya! Ngaitierenge ndima 5 zvekare. Kwanzi ipapo meso emapofu achasvinudzwa uye nzeve dzematsi dzichazarurwa. Haleluya! Tarirai ndima inotevera. Ipapo akaremara achakwakuka senondo. Chakwakuka senondo. Amerika wakamboona nondo? Akaremara, chirema chichakwakuka chigotanga kuuruka nerurimi rwechimumumu ruchaimba nomufaro. Rurimi rwechimumumu ruchaimba. Ndo zvinoitika kana nyika yaMwari yauya, kana ushe hwaMwari hwauya, kana muponesi wauya kuzokuponesai. Izvi ndo zvinoitika izvi. Ndikuverengere imwezve. Isaya 51 chete. Toverenga pandima yekutanga. Kubva pandima yekutanga. Mweya waIshe Jehovha uri pamusoro pangu, nokuti Jehovha akandizodza, ari kutaura zvichaitika mangwana mberi, kuti ndiparidze nhau dzakanaka kuvarombo. Akandituma kuti ndirape vane mwoyo wakaputsika, kuti ndiparidze kusungunurwa kwavakatapwa. Mukariverenga mune mabhaibheri anobudisa zvinofadza ndima iyoyo, asi Jesu akataurawo ndima iyoyo. Vakaitaura vari muimba yokunamatira. Vakavhura ndima iyoyo vakaverengera vanhu vari muimba yokunamatira. Regai tinoona zvakaverengwa naJesu. Ruka 4 ndima 19. Haleluya!
Mukomana uri kunzwisisa here zvandiri kutaura? Namakore mangani? Wow, haleluya. Ka Jesu vakatora gwaro vapinda muimba yekunamatira. Bhaibheri rinoti vakabva vavhura pandima enda kuvhurira verengera iyi ndokuvaverengera. Ngaitiverenge. Kuda kuti munyatsonzwisa nyaya yacho, regai titangire nechekumusoro. Totanga pandima ye16. Vakazosvika paNazareta, ndiJesu ari kutaurwa. Ndipo pavakanga vakurira, chakanga chiri chisi chashe, vakapinda muimba yokunamatira. Iyi ndiyo yaiva tsika yavo, vakabva vasimuka kuti vaverenge rugwaro. Jesu vakasimuka kuti vaverenge rugwaro. Vakapiwa gwaro rakanga riri raIsaya munyoni, vakarivhura, vakawana pekuverenga panoti ndima ye19 ndo patachienda apa. Makunzwisisa kwainobva nyaya yacho. Kanzi mweya waIshe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidze nhau dzakanaka kuvarombo. Akandituma kune vakatapwa, ndivazivise kuti kusunungura rwauya, kuti mapofu aone, ndisungunure vakatsikirirwa. Kwai kusvinudza mapofu. Ndizivise vanhu gore raIshe rakanaka. Tarirai ndima inotevera. Jesu vakabva vapeta gwaro riya ndokuridzorera kumutariri ndokugara pasi, asi vanhu vose vakaramba vakavatarisa. Vanhu vakanga vachakangotarira Jesu. Chitarirai ndima inotevera. Saka vakatanga kutaura vakati, zvakanyorwa murugwaro urwu ndizvo zviri kuitika pano nhasi. Haleluya, haleluya. Vakatanga kuvataurira zvikanzi, zvakanyorwa murugwaro urwu ndizvo zviri kuitika pano nhasi. Vamwe vose vakanga vachisiverenga mashoko aya vachiaona sezvinhu zvichauya rimwe zuva, asi Jesu vaiti zvinhu izvi zvauya, zvakutoitika makatarisa. Zvairehwa negwaro iri ndo zvakuonekwa pano. Nokuti angaruvaudza achiti, ndakuunzirai ushe hwaMwari, ndakuunzirai ruponeso rwaMwari. Ushe hwaMwari, nyika yaMwari yauya kwamuri, magona kupinda mairi, magona kuva chikamu chayo. Ushe hwaMwari hwauya kwamuri, nyika yaMwari yauya kwamuri. Haleluya. Zvauya kwamuri. Haleluya. Uyu ane nhuta namakore 2 aine chirwere ichi. Ushe hwaMwari hwauya kwaari. Haleluya. Mbofungai pamusoro pekurwadziwa kunoitwa mubereki achiona mwana wake achinetseka pasina unobetsera, asi mwana uya ozongopora. Yo hova uchapupu hwenyasha hwomufaro. Ndo zvatiri kunzonzwa iko zvino. Unofanira kunzwa uchapupu. Wagadzirira here kuhunzwa? Wagadzirira here kunzwa uchapupu? Wagadzirira here kunzwa uchapupu? Ndoda kuti mugare ipapo muona rungano urwu tikozodzoka tichitaura nemunhu wacho. What began as what seemed to be an ordinary recurring cold soon developed into relentless medical battle that robbed young David from the United Arab Emirates of the carefree childhood that every child deserves. It all started in September 2022 when he began experiencing persistent high fever, severe cough, recurring cold symptoms. Concerned about this,
His parents rushed him vabereki to vake the vakabva hospital, vamhanya naye where the kuchipatara. doctors diagnosed him with severe Vachiremba chest congestion. ndokubva He was voti prescribed various muchifuva medications chake mapapu ake ari kuvharika, would bring relief. But kapiwa despite every zvokubetsera. effort, his condition Vabereki vakatarisa kuti zvichabatsira, asi hapana week chakabatsira. after week, he continued Svondo to rimwe battle nerimwe persistent coughing, mwana uyu wakaramba achingokosora, and mwiri severe uchingopisa, that made every breath achizarirwa, as this illness kufema kuchimunetsa. steadily declined. His Utano hwake hwakatanga kushata, his energy faded, ngasisadyi and the chika carefree zvokudya. young boy who once enjoyed running, playing, and spending time Wanga ari with mwana friends wanga became ambojaira Doctors kumhanya nokutamba nevamwe, asi wanga asisagoni kudaro. airways opened. Wanga akufanira kupiwa zvokubetsera kufema kuti mapapu avhurike. Kudya, kuvata kwanga kwava kumunetsa chose. Chitambura, kufema ranga rabasa, asi ari mwana mudoko kudaro. Saka wakapedzisira asisatomboiti zvinoitwa navamwe vana. Upenyu hwake hwanga hwatova panjodzi. Achinetseka saizvozvo, mai vake ndopavakazonzwa pamusoro pevhuserere rokuporesa. Vakabva vapinda muvhuserere iri vachitarisira kuti vachapora. Vakapinda vhuserere ari kumba, ari panhare. Mufudzi Chris nobva vomudana. Ndiye David ari kudamwa apo, ari kuUAE. Mufudzi Chris vakabva vataura ipapo kuti wapora ndiye David uyu. Panguva iyoyo pane chinhu chinoshamisa chakaitika. Chiregai tinzwe tizoudzwa zvinhu zvakazoitika zvacho. Haleluya. Hama dzangu, David ari pano tinaye. Ari pano tinaye, wauya kuzopupura omene. Abva kuUAE. Woyo ndiye wari kuuya nababa vake. Haleluya. Vakabata mureza wavo, vakasvuta, vakachena. Wow, haleluya. Muchikomana chatotorerwa upenyu ichi, asi zvino chamuka. Tinotenda Mwari nokuda kwevhuserere ramufudzi Chris rekuporesa nabatsira vanhu vakawanda. Wow. Haleluya. Wow, ndiye David uyo. Vadaidzira chose kuti ndiye. Kwai ndo baba vangu. Novafarira baba vake. Chachikomana chakanaka. Gaitinzwe baba kuti vanoti kudii. Gai atori makorokoto. Anotenda Mufudzi Chris nokuda kwemukana wokupupura wawana. Kwai David wakazvarwa 2020 muna kubvumbi. Akazvarwa akasimba, ane utano hwakanaka, achidya zvakanaka, achitamba, achigara akafara, achitamba nevamwe zvakanaka. Saka chachipo. Iye waivata usiku hwose asingamukimukise vamwana. Saka vabereki vaifadzwa naizvozvo. Paakazosvika makore 2 ndo pavakatanga kuona kuti wanga kupisa muviri.
achimuka mangwanani muviri uchipisa chaizvo, ndokutanga kuzarirwa wanga asingasarudzi kudya, asi paakatanga kurwara sezvizvi wanga asisadi kudya, wanga asingadi kumedza chinhu, wanga asisadi, dzimwe nguva vaitofanira kumanikidza kudya, wanga manheru wanga asisavati. Saka zvazvakuvakanganisa savabereki vachiuya kubva kubasa, umwana achirwara vomhanya naye kuchipatara, vongomuti idziwa, vongomupa mishonga zvedziwa. Saka mishonga iyi yaimbonyaradza marwadziso shoma, asi mwana otanga kurwadziwa zvekare. Dzimwe nguva achikatozopedzisira kudzoka zvanyanya kutokomba. Savabereki vanga vasina mufaro. Zita rake ndiDavid Mufaro. Vakamutora vachienda naye kuzvipatara. Apa wanga ana makore 2 nechidimbu, asi wanga kurwadzirwa zvokuti zuva nezuva wanga akuenda. Ndo kwavaenda svondo nesvondo vachiinda vachinoona kuti achiongororwa, hapana chaishanda. Mishonga yose yavaipiwa yanga isikashandi. Vaisaziva kuti sei anga asingarapwa achipora. Vakazobvunza chiremba, akafunza kuti sei mwana uyu asingapori, uye kuchipatara kwaenda, kuchipatara changa chiri chepamusoro chaizvo. Vakangoti iringori dzihwa, pane vana vakawanda vanaro, chingoshandai nemishonga zvichapera. Ndo pavakanetseka vabereki vakati aiwa, hatingarambi tichigwa mari nana chiremba. Vanga vasatozivi kuti uchararama here kana kuti uchaenda kuchikoro here, nokuti wanga asaendi kuchikoro. Vaiti kana vakamuendesa kuchikoro mangwanani chaiwo vaibva vatodanwa nechikoro kunzi uyai mutore mwana ari kurwara. Saka zvaivanetsa. Iye mwana wacho David wanga asina sungunuka kutamba navamwe, wanga asari kutamba navamwe, wanga asagona kumhanya nokuti zvaibva zvanetsa, nokuti waizarirwa achikosora kasingagumi. Vakatozoona kuti hapana changa chiri kubetsera, vakasarudza kuti vavimbe naMwari. Ndo pavakazonzwa pamusoro peVhuserere ReKuporesa. Uyu wanga uri mnambudzi wa 2022. Vakabva vanyoresa mwana ndokunyoresa kuti vapinde zvidzidzo zvaipiwa vanenge vachida kuporeswa. Zvidzidzo izvozvo zvakavabatsira, zvichivadzidzisa kuti unoporeswa sei, unoita sei kuti usarwara zvekare, vachiita zvese izvozvo. Vakabva vazviudza kuti pamazuva 3 evhuserere iroro vanga vasiri kuzobvumira chinhu chaizovakanganisa.
saka vakapinda vhuserero vachiita zvese vachiimba vachinamata vachiteerera zvese zvanga zviri kuitika. Simba ravo rokuvimba naMwari richiwanda. VuZikristu ndo pavakazouya vakabva vadana zita raDhavhidhi vakamuti wapora. Ndiye Dhavhidhi achinamatirwapo. Vakafara chose vachimuona achiporeswa. Zvino Dhavhidhi wadzoka wakapora. Musi iwoyo kekutanga mumashure makore akawanda Dhavhidhi wakavata zvakanaka. Saka kubva muna 2022 kusvika iko zvino hapana chiri kumukanganisa. Dhavhidhi kubva ipapo Dhavhidhi wakudya zvakanaka. Wanga asati apora waisatogona kana kuvata akazvambarara. Waifanira kuvata akatsamira chimwe chinhu nomusana. Vaitofanira kutoita okutonyengerera kuti avate. Asi iko zvino wakugona kuvata zvakanaka. Wakadzokera kuchikoro, wakutamba neshamwari. Zvose zvaaisagona kuita wakugona kuzviita. Ndiye uyo Dhavhidhi akabva atanga kutaura. Dhavhidhi paanga ari kukura, gore kutanga nerechipiri, aitaura hake chicheche asi haana kutaura. Ana makore maviri wanga asikagoni kutaura zvekare. Vakamuendesa kuchikoro vachida kuti adzidziswe kutaura asi wanga asikatauri. Vachiti mwana uyu haatauri zvachose. Asi paakaporeswa wakatanga kutotaura. Vachinzwa mashoko ataitaura ndokutanga kutotaura. Haana kutora nguva yakareba. Wanga kutotaura. Zvino mamagona kutoita nyaya naye. Haleluya. Rakaitidzwe Dhavhidhi achitaura. Woyo ari kuvhunzwa kunzi wakadii zvikanzi aiwa inini ndinofara chose. Akudiwa naJesu, akuda Jesu. Saka iko zvino waritotaura kwaini ndakaporeswa ini. Akanzi vai ndakaporeswa naVhuZikristu. Wow. Wakuchikoro anoparidzira shamwari dzake. Anotenda VhuZikristu kwaindoda kuti kuna VhuZikristu ndokutendai makandiporesa uye ndinokufarirai chaizvo. Uye kwai ndinokutendai nokudzidzisa shoko raMwari. Haleluya. Mwana wakapora uyu. Ngatinzwe kuti vanoti kudii babava kuvabereki vane vana vanorwara. Vanzi muchinzwa ushapu hwedu, bvumai muvimbe naMwari kuti vanogona kuporesai. VhuZikristu vakange vataura shoko. Simba rokuvimba naMwari riri kusimuka mamuri. Batirirai kusimba iroro. Mobvuma kuporeswa kwenyu, motora kuporeswa kwenyu, mobvuma kuporeswa.
mogara makadero. Haleluya. Iwe ndiwe unofanira kugamuchira, ndiwe unofanira kubvuma kuti wapora. Ndo basa raunofanira kuita iroro. Nhasi iko zvino ndo nguva yokuti uporeswe. Saka uporeswe nhasi, nokuti nhasi ndo zuva rako. Haleluya. Aiwa, vaita zvenyu Davhidhi nababa vako. Haleluya. Wow. Ndiye Davhidhi uyu akutamba pamizerere pachi, achitamba nevamwe nebhora achikava. Haleluya. Wow. Namakapora. Haleluya. Oh, baleso dramia, kalas dramakoria. Zvishamiso zviripo pachokwadi, zviriko pachokwadi. Umwe uchapupu wandinoda kuti munzwe. Haleluya. Magadzirira here kunzwa uchapupu? Magadzirira here kunzwa uchapupu? Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Uchapupu ndo waunofanira kunzwa. Ndoda kuti mugare ipapo, mboona nhoroondo iri pano, mogadzirira kuti tigozonzwa nyaya yacho yese. Hawa from Nigeria was diagnosed with triple negative breast cancer, and that marked the beginning of the most difficult season of her life. What followed was not just a battle against the disease, but years of surgery, chemotherapy, medications, and relentless medical intervention. Despite every effort, the fight was far from over. It all began in 2022 when she noticed a lump on her right breast during her visit to the hospital. And after several tests, she was diagnosed with triple negative breast cancer. She underwent surgery to remove the affected breast before beginning months of chemotherapy. And ndokutanga kuitwa makimo. The side effects were devastating, asi kimo yacho yaimukanganisa, katopedzisira asagona kushanda, asatogoni kuriritira mwanasikana wake. In 2025, she noticed maronda racho rinoda kutoshinga kuriona. the side where the mastectomy was done. What happened was a small swelling quickly developed into a massive tumor and eventually burst open, leaving a deep wound. Powerful medications, including morphine and pethidine, barely stable. She became so weak she could no longer lie down and sleep, raise her arm, care for herself, relying almost entirely on her sister for the simplest daily tasks. With every passing week, her condition worsened, and hope seemed to slip further away. It was in this state of hopelessness that her mother introduced her to the healing streams live healing services with Vhuserere ReKuporesa RaMufudzi. Determined that this would be her answer, she came to the healing streams. She was present in the healing stream studio for a divine touch from God. Then came the encounter she could never forget. The man of God, Pastor Chris, got to her and ministered healing. Vakanomunamatira vakashumira kwaari, ndokupora kwakaita ikoko. He declared her free. Kristu ndobva watomuti apora. Simba raMwari rokuporesa rakafamba muviri make richigadzirisa zvese zvakazoitika zvinoshamisa. Chiregai auye azotaura omene. Wow, hama dzangu, amai vatanga tionavo, tinavo pano, vari pano, ngativagamuchire. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Wow, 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 wow. Wow, haleluya. Vakapora pachokwadi. Haleluya.
Oh. Haleluya. Kuzomboita somunhu akanga achirwara ere anga nezironda rakaita seiroro. Haleluya. Kwai ndiri mupenyu. Kwai ndiri mupenyu. Haleluya. Haleluya. Regai ataure wega nyaya yacho. Munhu watanga tichiona neuri pano ndiye mumwe chete here. Regai tinzwe. Wamupenyu. Haleluya. Kwanzi rudo rwaMwari kwaito rwakandisvitsa pano netsitsi dzavo. Gore ra2022 akangoonawo bundu ndongoenda kuchipatara kuti chinoonekwa. Ndokuonawo kutonzi ngariongororwe zvekare. Ndokuudzwa kunzi inotori nhuta yakaipisisa. Ndokuita zvose zvakanzita, ndokubvisa zamuriya, ndokuita kemo iya, ndokubva yotanga kushatisa zvinhu. Zvinhu zvasina kumira zvakanaka muri mwanasikana, mari wangasagoni kushanda. 2024 wakafunga kuti kuda zvapera zvanga zvaitaka kudzikira. Ndoku 2025 ndokuwana chimwe chibundu zvekare akangofunga kuti akabunduka dikaka. Akati kuda regai, akati regai ndianorapwa. Haana hake kunoita kimo, asi wakashandisa dzimwe nziro dzanga dzisinganyanye kudhura. Asi gore richifamba ndokuona bundu riya rakurikura, angasagoni kuvata. Ranga rakukanganisa ruoko, angasagoni kusimudza ruoko. Svikarava ronda rinotoda kushinga kutarira. Angasagoni kufamba, wasingagoni kuita kana chinhu. Muna ndira hapwa yose ndokuvhurika kuita gomba sezvozvo. Wangasagoni kuvata. Wangasagoni kufamba achirwadziwa zvisingaiti. Wanga kungomwa mishonga inotapudza marwadzo. Haiti kana akangovata shoma waitofara nokuti wakatanga kuzviona afa. Ngatosvika pakutoti Mwari handichazvigoni, regai ndife. Mai vake ndopavakanzwa nezvevhuserere ReKuporesa. Mai vanga vaenda kumusika kunotengera mwanasikana wake shangu. Ndokunosanganya pamusika pavakaenda unotenga shangu, ndopa vakanosvika. Ndokwavakanosangana richinzwa nezvevhuserere ReKuporesa. Saka uchapupu hwawakanonzwa kumusika ikoko ndihwo munhu wakanga aporeswawo nhuta saizvozvo. Amai ndobva ouya otaura wakati ndanzwa nezvomumwe wakaporeswa nhuta. Ndokubva unonyoresa. Vangasagoni ruoko rwanga rwakazvimba. Wanga kugara ega achinhuhwa. Nzvimbo yacho yanga isingatotimba mavanga kugara. Ronda racho ranga raora. Chigara achingorigeza
saka zvazvoita sokuti ruoko rwanga ruchazofana kudamburwa iye wanga kutosvikawo. Ndo paakauya kuvhuserere rekuporesa ramufudzi muna kurume. Chinotorwa chishamiso chakaitika. Wanga asingagoni kuti wakauya nemwana wamai wake, wanga asingatogoni kana kugara, asina simba rokugara. Saka waingouya kuzvidzidzo zvacho asi asingagoni kudii. Asi simba rakatanga kuuya, achiwana simba, achizviudza kuti handisi kubva kuno ndichirwara, ndopokupedzisira pandatosvika. Mufudzi Kristu vakazomunyamatira, kwanzi pane chakabuda muviri make. Ndokunzwa simba richipinda. Kutofamba ikoko kuchaiva chishamiso. Ndokusimuka, ndokufamba, ndokubuda panze. Kaudza mukoma wake akati, ndatogona kufamba kubuda kudai. Tokutoona kuti Mwari vanga vari kushanda. Vanga vari zuva rokupedzisira ndobva votaura nezvoporesa. Wakagona kuvata musi iwoyo. Pamwe pese apa waifanira kuvata akagara, asi musi uyu wakanovata zvakanaka. Vakatofanira kutotora mifananidzo akavata. Abva mukushumirwa naMufudzi Kristu ndokutanga kwaakaita gona kuvata. Zvinhu zvose zvakabva zvashanduka. Ronda riya, chinhu chiya chachita chakaora muronda chakabva chadonha. Ndo pakaona mwena mukuru, vanhu vakatanga kutya. Iye akatoti pane zviri kuitika. Saka vakashaya kuti pachavharika sei. Nyama yakatanga ronda riya rakatanga kuvharika. Hero ndo kuvharika kwaraita. Oh haleluya, oh haleluya. Vana chiremba havana kuzvinzwisisa. Mwari ndivo vanga vari kuita basa iri. Haleluya. Nhasi ndo zvapaita. Ronda rakavharika, changa chakaora chakadonha, mwena ukavharika. Haleluya, kamalabaya. Pose paanotarira mifananidzo iyi, anotoshamisika achiti Mwari ndimi makaita izvi. Wanga akuzviona afa, asi Mwari vakamuraramisa. Haleluya. Oh haleluya. Saka kawakapora saizvozvo wagona kupupura chiudzamo kuti Mwari vapenyu. Saka newevo unogona kutongopora sekuseka. Oh haleluya. Uri kuzoporeswa chete. Uri kuzoporeswa chete. Simba iroro rakamuporesa riri pano. Unopora chete. Hapana chinoramba kuitika. Oh haleluya. Yatizotandi kudii kuna Mufudzi Kristu. Anotenda Mufudzi Kristu. Kutenda Mwari pamusoro pavo. Kunamata. Simba ravo richaramba richiwedzera. Nokuti kuva munhu anoshandiswa naMwari nenzira iyoyo ritori basa guru.
Mwari ngavashandise vachibatsira tose. Havasi kuzofa, vacharamba vari vapenyu. Havasi kuzopotsa nzira. Vanofarira mufudzi Kristu. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, galabasota mazegronta liprato gande. Wow, haleluya. Haleluya, amai vakapora. Oh, haleluya. Onai zvakaita ronda. Onai zvaraita. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Vakanamatirwa muna kurume wegore rino. Hapana kana mwedzi yakadii ronda hapachisina. Oh, haleluya. Kuti ndikutaridzei uchapupu uhu kana musina kugadzirira kuunzwa. Munofanira kunzwa uchapupu ihwohwu. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhwu? Jesu havashanduki. Zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi nokusingaperi. Toda kuti mutange maona rungano urwu, tozodzoka tichitaura nemunhu wacho akaporeswa. For many years, Alice, a resident of the United States, Ndi believed that Alice this new wekuAmerica. treatment would finally bring relief. Yet, with every Wakaita medical makore intervention achingotarisira came another kupora challenge. As her kuzvipatara health asi continued to deteriorate, hapana zvanga zviri despite kuitika. Utano hwake hwakaramba in huchingoshata. 2015, she was diagnosed with Mugore hypertension and ra diabetes. She 2015 immediately began treatment. wakawanikwa kuti anga ane Prescribed medications and following chirwere medical cheshuga. advice. But instead of improving, her condition worsened. Then, in 2021, Utano hwake hwanga a new hurungoramba and huchishata. alarming complication emerged. She began Wakazo- experiencing blood vision wakazotanga and dark spots in her eyes. wakatanga meso ake akatanga kusaona zvakanaka. That she could no longer recognize the faces of family Wanga members and asagoni friends. kuona zviso Determined to preserve her vision, she zvehama was dzake. administered a series of eye injections over the course of more than 2 years. Wakaita makore maviri Despite the repeated achibaiwa treatments, there was no improvement. majekiseni asi hapana zvanga zviri kubetsera. When she suffered a Utano hwake hwakaramba huchingonetsa. blind in the left Maziso eye. ake akatozopedzisira asisaona kutoita bofu. But she chose not to proceed with the operation. As if those challenges were not enough, another devastating crisis followed. In 2023, she Mugore ra suffered 2023, multiple cardiac arrests, leaving her moyo in a wake critical condition. The repeated episodes wakatozoshata placed tremendous zvekare. strain on her body, affecting multiple organs and severely limiting her physical strength. Once Simba active rake and independent, wanga she became asisina simba. incapacitated, confined Kapedzisira to asagoni hospital kufamba, beds as her angogara health reached its lowest point. muchipatara. After exhausting every medical Apotedza zvipatara zvose. life-changing decision, Wakazosarudza rather than allowing fear to define her future, she placed kuenda her trust in God's word. kuvhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu, achivimba naMwari. Chivimba kuti Mwari chete ndo vega vanga vazogona kuzomuporesa. Achiri muchipatara saizvozvo ndo paakapinda vhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu. Pavhuserere iri, mufudzi Kristu vakashumira kuvanhu pasi rose, ndivo vari kushumira ava, vachitaura kuti simba rokuporesa riri kutoshanda muvanhu, achitaura kuvanhu pasi rose. Ipapapa ndo paakanga ari kutoteerera achitoporeswa ipapa. Haleluya. Chirayira vari panhoo kuti vabve. Panguva iyoyo pane zvakaitika kumudzimai uyu. Chiregai tione auya atiudze zvakaitika zvacho. Hama dzangu, Alice aripo, tinaye pano. Wabva kuAmerica.
Haleluya. Uyo wasimba. Haleluya. Auya unomureza wake. Haleluya. Ndialisi uyo. Wow. Kumbozoita sevaya vanga vakasungirirwa vari muchipatara here. Alice wava mupenyu. Takaitinzwa achitiudza nyaya yake. Anotenda Mwari. Anotendawo muranda waMwari kuti anokwanisa kupupura. Mugore ra2015 ndo paakawanikwa aine chirwere cheshuga, musoro uchirwadza. Akapiwa mishonga achimwa chose ndokuita makore 5 achishandisa mishonga iyoyo, asi hapana zvakashanduka. Mishonga iyi ndo yanga yatokanganisa muviri wake, makumbo achitsoka dzichizvimba, meso anga kuona madzengerere. Vanga vasingamupi mishonga mutsva, vachingoramba vachingoti ashandise iyoyo. Tsoka ndokutanga kuzvimba, achinzwa chiveve mumaoko ake, asingagoni kuvata, chipota hana yake ichipata ichitirimuka, ichivhunduka. Meso ake ndokutanga kuona madzengerere. Anga wana zvimakwapa zvitema. Wanga kuona makwapa matema. Anga satogoni kuona vanhu vachiri nechekure. Kufamba waifana kutongwarira paaitsika. Wanga asagoni kuverenga. Akufana kuita rokuteerera, bhaibheri rokuteerera. Bhaibheri kuti ariverenge ranga rine zvinyorwa zvakakura, asi kuverenga kwaimunetsa. Musoro waigara uchitema. Mumba kufamba waifana kutofamba akatsamira chimwe chinhu nokuti wanga ane dzungu. Wanga asagoni kufamba nzendo nokuti waigona kungodonha akanonokerwa nekudya. Wakazopiwa maboniboni okushandisa, asi haana kubatsira. Maboniboni oyo anga akanyanya kukora. Paakazosvika muna 2021
maziso ake anga kuita musodzi mushoma. Meso ake anga atoshata zvachose, ndokutsanangura kwavanga vakuita. Rimwe ranga ratofa, angoshandisa rimwe chete. Vakatanga kutsvaka kugadzirisa meso ake, akaita makore 2 achiitwa saizvozvo. Vaiti kana akanoongororwa vakaita zvavanoita, meso aya oita soona, asi paanozodzokerazve meso aya haachaoni. Wakazomuka rimwe zuva ndokuwana shuga yakakwira, hana iri kurovera pamusoro, ndokuenda kunoonekwa. Vakamushanda kwenhambo dzodata 2, akati dzokera kumba. Akanzi woenda hachachi chishanu, zvikanzodzoka musi womuvhuro. Mangwana acho mugovera wakamuka akaona haachagoni kufamba, haachagoni, apa wanga ane nzara. Ndongofunga kuti kuda, akatsvaka chokudya, achingonodya ndokutanga kurutsa zvisingabviri. Wakarutsa zvisingabviri. Apa simba wanga asisina, wada kuti avate. Mweya Mutsvene vakati usavata, tsvaka wanga kubetsera. Paakachasaizwa wanga achingori ega, tsvaka kuti azotakurwa. Wakatanga kuchema achitsvaka kuti pawane unouya kuzomubatsira. Ndobva onzwa inzwi richimuti wakutofa iwe. Mweya Mutsvene vakabva vatoti taura shoko. Ndokutanga kutaura mapsalma 119 chitaura kuti handisi kuzofa, ndichararama ndingotaura kunaka kwaMwari. Wanga aita zvokukambaira achida kubuda mumba, achida kuti vanobatsira vagone kumuona, achikambaira kudaro achida kubuda. Kubva muchiuno kusvika kumakumbo kwese uku wanga atoita kakuremara, afanira kuita zvokukambaira achitaura shoko. Handisi kuzofa, Satani urumure wenhema. Karamba achingotaura achiti handisi kuzofa. Vano ambulance nobva youya nobva yomutora. Asi ari muambulance muya, mwoyo wake wakambomira kurova ndokumboidza kuti vamumutse. Apa wanga asisazivi zvanga zviri kuitika. Wakatoita mazuva 4 asisatozivi zvanga zviri kuitika. Paakasvika ndokusvika akanzi watofa. Asi wakazomuka ake achirwarisisa. Ndokunge zvino akugara muchipatara chinogara vanorwarisisa. Mwanasikana wake wakauya kuzomuona. Pane imwe nguva ndokuona zvimidziyo zvaimubatsira kufema nokudii zvanga zvakutaridza kuti munhu wafa. Ndobva saka mwanasikana wake ndobva unodana vana chiremba kuti uyai muone. Saka chakachaitika ipapapo mwoyo wanga wambomira kushanda zvekare.
apa hama nomufudzi wake nedzimwe hama vanga vakunamatawo. Iye unobva kuGhana, saka hama dzake kuGhana dzadziri kumunyengetererawo. Iye ari kuAmerica uko. Mupasha wake akatanga kuita semunhu anovimbaona Mwari, ndokuno haipinde hake Christ Embassy, asi wakanotora marhapsody nemabhuku ehealing school ndokuuya nawo. Wakaita rwendo rwenhambo 3 achiuya nemabhuku iwaya ehealing school nemarhapsody. Kauya akawadzira pamuviri wavo wose, kawadzira mabhuku iwaya. Nobva uza vana mukoti zvikanzi siyai yakadaro. Siyai vakafukidzwa saizvozvo. Izvi zvakaitwa manheru. Mangwanani mwanasikana unoti midziyo yakatanga kutaridza kuti munhu wamupenyu uzvu. Shuga yakatanga kudzika, moyo ukatanga kuita zvakanaka. Simba raMwari rakashanda namabhuku iwaya rikamutsa kuti amuke zvachose. Haleluya. Ndokubva uchivhura meso ake, ndokutanga kutonjeva. Vana chiremba vakashamisika, vakabva saka zvose zvazvakabayirwa pamuviri wake zvakabva zvabviswa, zvikanzi uyu haachashigwi kufa, uyu watotaridza kunaya. Saka nobva wotanga kuona kuti vanga vachiziva here. Womubvunza zita, aona zita ndoziva, wakazvarwa rini, zvese wanga ari kurangarira. Zvikanzi iwe uri chishamiso iwe, zvikanzi woziva kuti wakafa kaviri iwe. Tatiri kungoidzawo hedu, asi tatozviudza kuti munhu watofa uzvo. Kwaye nobva kuti murume ari kudenga uko ndiye anofanira kunge akakuchengeta. Haleluya. Hanzi mweya mutsvene vavo vakamutsa Jesu kuvakafa, kana vachinge vachigara mauri, vanokuraramisa. Jesu ndovakamuраramisa. Saka kubva ipapo wabva waziva kuti wanga wakupora. Ndokuchibviswa muya munogariswa vanorwarisa chaizvo. Ndoranga riri zuva rokutanga revhuserere rokuporesa raGumiguri wa2023. Wanga asati angona kufamba achingoita maoko kungoninira shoma. Saka wakanosvika ndokunopinda muvhuserero ari muchipatara imomo, achidzawo zvainzi itai, achingopa aidzisimudzai maoko, achingosumudza chigumwe. Painamatwa kudaro, wanga asingakwanisi kutaura nokuti mudumbu makazara mvura. Mufudzi Kristu akatanga kunyengeterera vanhu, akavhura muromo wake
ndokuwana kuti anga akutaura nedzimwe ndimi. Wow. Ndimi dzanenge dziri mumweya dzisingabudi, asi apa dzakatanga kubuda ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi, achitaura nedzimwe ndimi. Kubva ipapo anga achingonamata nedzimwe ndimi. Wakutaura dzimwe ndimi dzaanga asina kumbotaura zvachose. Vana chiremba ndokuchitozouya vakati chienda kumba, wakwanisa kuenda kumba. Paakabva wakambopiwa zvinhu zvokunobetsera kuti mwoyo wake, kuongorora mwoyo wake, asi mushure memwedzi mitatu wakabva aonekwa kunzi mwoyo wanga wanaka, wanga asamboiti somunhu wanga ano mwoyo wakamboramba kushanda. Ndiye uyo onai ari muchipatara akanamirwa zvakawanda-wanda, apa wanaka. Paakabva kuchipatara zvainzi itsvo hadzisati dzava kunyatsoshanda zvakanaka. Paakazodzokera wakawana itsvo dziya dzakushanda zvakanaka, asi haana mishonga yanga ari kumwa. Wow, haleluya. Haachatozivi, meso akuona, iko zvino wakuverenga Rhapsody, wakuverenga Healing School, bhuku reHealing School, wakuita zvese. Haleluya. Wagona kuverenga zvinyorwa zvidoko-doko. Achifamba haachafani kufamba akatarira paari kutsika. Wakuziva kuti akufamba agona kutsika nomazvo. Ndikatione kuti Vhuserere vakataura vakati ivo vari kuzonamata, iwe wovimba naMwari, Mwari voita chishamiso, zvikanzi mira neshoko. Usateerera Satani, ingomira neshoko chete iwe. Shoko iroro ndio upenyu, ndio mweya, rinozokuraramisa. Ngatinzwe zvaanoda kutaura pamusoro paMufudzi. Vanotenda Mufudzi nokuzvipira kuvanhu nyika, nokuvatipa mukana wokuti upenyu hwedu hudzorwe zvekare. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Uchapupu hunoshamisa. Wow, ndiwe uyu. Wow. Oh, hallelujah. Kalabaya. Wow. Glory to God. Svika nguva yawanga wakamirira kwose kwamuri pasi rino, dai uri kutorongo, muchipatara, kumba, musangano, kana kuti uri pano, simba raMwari riri pano kuporesa. Pane wapupura pano achiti
muranda waMwari paanongopinda vasi chero vasati vatanga kwai paakapinda ndakabva ndatopora. Muranda waMwari paanopinda simba iroro rinodiwa kuti rikuporese rinenge ratopindawo. Chose chinodikamwa kungoti ungogamuchira, ungobvuma kuti wapora, uchitevera zvauri kutaurirwa. Ndo nguva yako ino, ndo mukana wako wokupora. Kristu vakuya kuzonyengeterera vanhu vese varipo, vese kwavari. Saka kana uri koko kwauri wochigadzirira yanguva yekushumira kuporeswa kwakuitwa vamwe vese nokuporeswa kwakuitwa wherever you are kwose kwauri panyika pano. Hazvina basa kuti uri kunzwa chii, ndoda kunyengeterera. Isa ruoko rwako ipapo paunoda kuporeswa. Kuda mwoyo wako hauna kumira zvakanaka, kuda mapapu ako haana kumira zvakanaka, kuda ganda rako haana kumira zvakanaka, kana meso ako. Ino ndo nguva yako yokuti uchiporeswa. Usanetseka kuti zvii zvakaita kuti urware kudaro. Usafunga nezvechikonzero, asi iko zvino hazvina basa kuti chirwere icho chakabva kupi. Chakakosha iko zvino chokuti tenzi vanoda kuti upore, Jesu vanoda kuti upore, vanoda kuti upore, vanoda kuti upore. Ndo zvakakosha izvozvo. Nokutendai Ishe, nokutendai Ishe, mune nyasha zhinji, mune nyasha zhinji, mune nyasha zhinji. Mwari vane nyasha zhinji. Zvatiri kuita pano hatisi kutaridza simba remunhu, tiri kutaridza rudo rwaMwari, rudo rwaIshe Jesu. Ndo vamwe chete zuro nhasi havashanduki. Zvavaiva zuro ndo zvavari nhasi, ndo zvavacharamba vari. Vakatituma kuti tiite izvi muzita ravo, chizviita nesimba ravo nemvumo yavo, chibatsirwa namweya vavo. Izvozvo ndo zvakakosha. Zvavakaita munguva dzeBhaibheri vachiri kuzviita nazvino. Kana tikadana kuzita ravo, tikashinga kuvimba navo, ivo havasati vashanduka. Ndakuudzai, ndakutaurirai vaHebheru 13:7 regai tiitarise. Ponesi Jesu havashanduki. Zvavaiva kare ndizvo zvavari nhasi, ndozvavacharamba vachingova. Izvo zvinoshamisa. Chega chaunofanira kuita kuvimba navo.
izvozvo hazvinetsi, kuimba navo hakunetsi, hazvina basa kuti unonzwei. Nyangwe vakafa vanomutswa nezita irori. Takaona vakawanda vachimutswa. Isa ruoko rwako pauri kuda kupora pacho. Nokutenda Ishe. Kana ari mwana mudoko, isa ruoko rwako pamwana iyeye. Unoziva here kuti pane ngirozi dzakatumwa naMwari dzavanotuma, vachingotuma kuzobetsera vana vadoko chete. Tichinamata iko zvino, ngirozi idzodzo dziri kuporesa vana ivavo. Dziri kuporesa vana ivavo. Vana vakawanda vadoko vari kuzoporeswa. Uchazongoona kuti vapora. Ndikuona zvekare kuti kune vechikuru vakawanda. Pana chikudza izvozvo, mweya mutsvene vanga vachitadza kuti vechikuru, ngirozi hadzikusiyi nokuti wakura. Ngirozi dzakauya kwauri, dzakatumwa kwauri uchiri mwana mudoko, dzinoramba dzinewe. Saka kunyangwe vanhu vakura chaizvo, ngirozi iyo iripo pauri ipapo. Patichatanga kutaura tichirayira kuporeswa kwako nguva diki kutevera, ngirozi idzodzo dzichatanga kushanda. Dauti sei dzanga dzisiri kushanda pesapo. Pane zvipo zvaMwari zvatingasatsanangura pano iko zvino. Kana ngirozi kana zvipo izvo zvichishanda, ngirozi dzinodavirawo, dzinobva dzaita zvimwe zvinhu. Saka ndo dzaakumhanya iko zvino, dziri kunzwa mashoko, dziri kunzwa chipo ichocho chokuporesa vanhu mudzinyika pose pauri. Bata panorwadza ipapo muzita raMuponesi Jesu, mwanakomana waMwari mupenyu. Norayira marwadzo kuti apere, noarayira kuti apere iko zvino. Ndinotaura kumweya wose wetsvina, werima, mweya yerima yose inoudza zvirwere namatenda kuvanhu, mweya inoremadza vanhu, tivaita mapofu nematsi, mweya yetsvina yakabva kurima. Muzita raIshe Jesu ndinokurayirai kuti mubude kubva mumiviri yavanhu ivavo. Ndinokurayirai kuti mubude iko zvino. Buda kubva mumeso avo, buda kubva munzeve dzavo, buda kubva mumwoyo yavo, kubva mumiviri yavo, buda kubva mavari muzita raJesu.
usapinda mavari zvekare. Muzita raJesu ndomira saJesu ndichikurayira kuti uporeswe, ndichikurayira kuti bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora, ropa rako ranaka kubva musoro kusvika zasi, wapora. Chitanga kunzwa zvekare nenzeve dzako dzavhurika. Rurimi rwanga usingagoni kutaura rwagona kutaura, wagona kubudisa mashoko. Wapora, wasukwa. Chitanga kutenda Ishe nokuti vakuporesa. Tanga kutenda Ishe nokuti vakuporesa. Oh, haleluya. Kana wanga uri bofu, chitanga kuona, vhura meso ako, utange kuona, chitanga kunzwa. Taura, simuka, famba, wapora, waporeswa nesimba raMweya Mutsvene. Waitirwa zvawanga uchitsvaka, wapora. Oh, haleluya, wapora. Oh, haleluya. Malebo zonta, rate gomande, kala malebosha. Zelopri granta, straka brogaria, dlapri soki magiga branco. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa Shona ROR@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.